Tinokutambira ino mufaro wana Mhanduwe dzine nhau dzomanhoko zuwa makumi mairi nonhanhatu mwedzi uno wa Gunyana. Hurumende yagonyepa wasenzi wayo kuti ichagowapa mari kutanga zondo rinouyari. Paribagoziva kuti vachapuwa mari kana kuti ndei mari. Yandoti iri kuda kubatsiridza kuti upenyu huwarerukire. Heno kuti vachasvika rini nokuti vari kushaya kuti varairidzi vanotadza kudzokera kuzvikoro, izvo zvikoro zviri kuvhurwa musi womuvhuro uno. Hurumende yedu kwai yagokumbira hurumende yeIsraeri kuti ivabatsire kufundisa mapurisa nomauto ayo kuchengetedza vanhu. Watiwo watoda kugofunzisiwa kana kuri kuitika zvokuratidzira kuti vagobate vanhu zvakanaka. Heno kuti zviri kuitiwa murudo chere kana kuti zviri kuitiwa mukutsvaka kusikinya tutema. Mugodhi mukuru unocherwa chichehwa choplatinum munyika medu uri kuda kuti utangisiwe kucheriwa kwai wawana mari. Mari iyo inosvika mabhirioni mairi okuAmerica kwai yagotoisiwa nevanhu vananyamariwo. Wari kuda kuti mugodhi uyu ugosenza zvakazara mugore ra2023. Varimi vari kufara zvinhu zvakareketiwa pakupuwa kwematerakita. Materakita eudzi John Deere nezvimwe zvakawanda zvokusenzesa mukurima. Zvinhu zviri kufanira kupuwa varimi asi zvokuti ivo vari kuti vari kuzvikona vari kuona zviri kudhuritsa kunyange zvazvo zvichienzanisiwa nezvimwe zvinhu zvinotengesiwa pasi rese. Wakapuwa madhiri akanaka. Heno kuti vachagozviita sei ivo varimiwo. Mari dzokubhadhara zvikoro kwai dzaonesa tsvuku vanhu vari kuda kuti vana vavo vaende kuzvikoro. Vapwere vari kubenuka kuzvikoro kubva zvavharwa mumwedzi waKurume. Vabereki vavo vakaringana nonyaya dzemari dzezvikoro. Zvikoro zviri kunzi zvakazvimirira zvega zviri kubhadharisa mari yokuAmerica inosvika kunyange nezviuru. Apawo zvikoro zvohurumende zviri kumamisha zvakaita sokwedu kwaMutoko zviribe kana chibodzi chazviri kuziva nokuti vabereki vakaomerwa kureketa kuno. Heno kuti hurumende ine chaichaita chere kuti vabereki varerukirwewo vana vafunde. Toringadzo pasi rese. South Africa ichiri kuenderera mberi nokureketa kwayo kuti muZimbabwe muno nyaya iri kunetsa. Heno hurumende yeZimbabwewo kuti vachagozvidini nokuti South Africa iri kuramba yakatsikirira ipapo. Tichagoona kuti vachasvitsana kupi mukoma nomunin'ina. Nyika Uganda kwai ndiyo yagoziva kurwisana nodzihwa mupengo zvakanaka muAfrica muno mese. Izvi zvareketiwa nerimwe boka rinoita zvokusongoridza kuti nyika dziri kutekaidza sei mamiriro zvodzihwa mupengo rino. Nyika imwe iri kuteera ndeyo Togo pabodzipo nonyika DRC. Tinoimba kuti wakuru wehurumende yedu vari kufundawo zviri kuita nevamwe. Mukahatikidzwa kanyasi, nyika yeAmerica kwai yagoti iri kuchinja mitemo yokupa vanhu vari kuda kuenda kofunda mapepa okuti vafunde ikweyo. Wagoti nyika dzomuAfrica dzimwe pabodzipo nonyika dzimwe dziri kunohwiwa hondo dzichagoita zvokuomerwa kuti dziite izvi. Izvi tinozviona zviri zvinhu zvichagona kudzimba wazhinji nokuti wazhinji fani wanoda kuenda kuAmerica kofundawo ikweyo. Takadaro mabii angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.